masoja kuZimbabwe uko, masoja kuZimbabwe, mapurisa, majerigard, maCIO. Takuudzai kuti ndimi vanhu vasina kana brain. Nezvinhu zvamuri kusiya zvichiitika, munoshorwa kusvika pekupedzisira munoonekwa sevanhu vasina kana nebasa rese. We've got just few people. Sure, we know the majority within the military force, police force, CIO. Hamusi kutozvida zviri kuitika izvo. Let's support Mudarageza. Few people are benefiting. Imimi mese you are suffering. Izvi zvimasuto ese amuri kupfeka maCIO. Kungorohwa nezuva mbichana zvaakusiririsa. Wakutoita kunge wakatopfeka sutu yeviscose. Kwakuzodiwa komana, kwakuzodiwa. Onai zviri kuita wiki news. You are sitting back doing nothing. Pari kudiwa plan apa. Mapurisa munotumwa unosunga vanhu muchinopersecuta vanhu. Kusunga vanhu vasina mhosva. Vanhu chevari kupara mhosva muri kusiya vakadaro mutamba. You are enjoying uri one. Mamwe masenior officers nevamwe vari pasi. They are suffering. But mune muchidya mega. Masoja kubva kune pfuti chaidzo dzamunoswera makabata dzadzekare outdated weapons. Vanana Scott sakupwanya vane security company. Endai munoona pfuti dzina Scott right now as we speak. Endai munoona pfuti dzine vanhu vari kuchengetedza wiki neuchivhai. Monditaura kuti nedzamuri kubata anganzi ari kumiririra nyika chaenda upi guard wawiki neu kana iwo musoja wenyika. We need to fix this narrative. This thing is getting out of hand. Mudarageza has been speaking over and over about this issue, and it's time we partner with him. He's not crazy. Haasi kupenga Geza. Nokuchero haasi kupenga, ari kuziva zvaari kutaura. Kwakuenda zvinhu hakuiti uku. $4 million just to bribe people to push for 2030. Masoja, you've been promised the houses, I don't know since when. Murusvika pakuretire uchibva mufulati rebasa uchinogara kumusha mumba yehuswa usina chauinacho. Pension vanhu vari kuita walk away nepension yemari. Zvamunoziya imimi. What's there to support about 2030? What's there to support about what Mnangagwa is doing? Chekufarira chaicho chii? Ndiudzei maybe. Ndine zvandisiri kuona, ndine zvandisiri kuziya. Makarova jinda guru Garwe. Garwe, you are going to die in prison. No act of arrogance will go unpunished. Makatora jinda guru mukanomurova mukamubaya ma-injections ema-unknown substances. Hana munhu waakabira, hana munhu waakatuka. Angotaura kuti 2030 handisi kuida. Why? He's basing on the constitution of the country. Constitution haibvumiri izvozvo. Imimi vamwe vacho vari kutaura nawe term extension. Maamuripo 2013 constitution tichisota. Chachinja chii? Mugabe takamuramba nekuti anga agarisa. Hatichazvidi. Munhu anongoita 2 matema obuda popinda umo. What's bad about that? Ndooneseiwo ndizive. Shotorarama nyika yekuti kana hospital iri kuda ambulance vanotomirira kuti Chivhayo ngaadonate. Inyika rudziye kuti Discovery ambulance inoita 2 yekunzi it's assisting. Discovery ambulance ndo yakuassista nyika. Nyika haisina ma-ambulance. We need individuals to partner our health sector kuti zvinhu vanhu vatambutakurwe nema-ambulance pakaita problem. Ichiita nyika here. Tingatadza here senyika kuita ma-ambulance edu tega. Manicaland Provincial Hospital yoita kana 15-20 ma-ambulance. We are failing to build hospitals. And chese chakanaka chakuitwa nevanhu ndizvo here chakakura kudarika chimwe ndechipi nyika kana ma-individuals. Tiri kuti here Zimbabwe kana pasina wikinewo kana pasina kuda kwachetagwirei kana pasina Discovery ambulance nyika haichatoendi kumberi. Zvinhu zvine zvakatodhakwa, hapana anoziva kuti vanhu vanobatsirwa nei. Kumwe kupusa kwacho ndopererwa chaiyo. Kukundwa ufunga naMudarageza wako mana zvinobuda here. Mayouth tine ma21 years, 18 years, 40 years tokundwa ufunga naMudarageza akura kudaro. It's time we do something. Kuconference uko, whoever that is going to conference 2030 yakadhakwa, musabvuma zvinhu zvakaura kudaro.
izvi mune muri kurwara muchifungira kuti muri kuroiwa, mune BP, mune shuga, hamusi kuzviziva kuti mune zvirwere izvozvo. Why? Zvipatara hazvina mishonga, muri busy kupumana uroine zvinhu zvisina nebasa rese. Satani auya pakati pemunhu wese i2030, hatisi kuda izvozvo. Vanhu vakufamba nemagadzi, masecurity ningirikinawo, chii chakadaro? Kutya kuti ndourayiwa. Unourayiwa nani kana uchirarama upenyu hwakanaka? Jinda guru akanzi afa, ziyai kuti jinda guru akaurayiwa naGaro. Garo ndiye akatumira vanhu vakanomuponda. Jinda guru akafa, torai chitunha chajinda guru munoisa pamba paGaro. Handisombokunyeperai. Ndo mhandu dzenyika, ndo vanhu vaporonga zvinhu, vadhakwisa zvinhu. Mudharageza akataura akati Jennifer Muswere Chigananda, Tatenda Mavetera Chigananda, Tungwarara Chigananda, kuda kwaChitagwire Chigananda, vakawanda vanhu ivava. Don't accept anything that is coming from those evil people. Usiri related to the Mnangagwa family, hauna chaunofa wakaenjoya muZimbabwe. Usiri related or connected to kuda kwaChitagwire, hauna chaunofa wakaenjoya muZimbabwe. O Scott Sakupwanya ndo vanhu vari kuenjoya muZimbabwe ivava. Hativhoteri 2030 kuti vanhu 5 vanakidzwe muZimbabwe, less than 20 people. What is that? Fungai maZimbabwe ngwarai. Masoja tiri kuda action, mapurisa tiri kuda action, CIO tiri kuda action, majerry guard tiri kuda action. Don't persecute the wrong people. Munoswera busy kutsvaga kuti toda kusunga vanhu vane mbanje. MaChinese ari kubatwa necocaine apa, muri kubhadharisa fine ye $150 fine. Chii chakadaro? Asi vanhu vedu vari kuchekwa musoro kuChina, being sentenced for life. Our people are getting killed there. Life sentence munhu utofa. Kuno kumubhadharisa vanhu $150. Sex party powered by cocaine. You protect those people for what? Are we not an independent country? Why can't we do things that protect our own people? Zvinoita kuti tisajairirwe nema-foreign nationals. Ndo 2030 yamuri kudai kuti mupusiswe muchiitiswa zvinhu zvakadhakwa izvi. MaZimbabweans munonyadzisa, munorwadza. Handizivi kuti makaroiwa nani, asi munhu iyeye akakukanganisira.